Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Ndinoziva zvangu kuti kana ndikazoposta nyaya yangu kwamuri then kana mukazoiverenga vanhu vachati inini ndiri munhu ane utsinye. Yes, vanenge vati ndine utsinye, it is okay, but inini ndinoziva marwadzirwo acho andakaitwa mushure mekunge ndapinda mumarriage, zvekare nezvose zvandinoitirwa nemurume wangu without him consulting me. Inini ndiri kunzwa pain yacho. Ndauyawo pano padare ndichingovimbawo kuti zvimwe kuda ndichasanganawo nevamwewo vanhukadzi vari kusangana nesituation iyo yandasangana nayo, ende ndokuda kuti kana kuinewo vanhu vakadaro vange vachizondibatsira mukomana She, so that ndikwanise kutora the right decision. Zvaitika mukoma ndezvekuti nhasi ndati ndichibva kubasa, saka pandabva kubasa ndabva ndaona kuti ko ingawani dhoo rakavhurika. Inini nemurume wangu tinogara zvedu one room yacho mukuku mune imwe location, saka ndabva ndati kasi baba vekwangu nhasi vakasika kuchaisa here, because I know kuti murume wangu anowanzo kuchaisa zvekuma 5:30 ende ndini ndinotomutangira kusvika pamba each and every day sezvo inini ndichikasikawo kuchaisa. So ndati ndaona dhoo rakavhurika kudaro ndikabva ndati zvimwe kuda vakasika kuchaisa. Ndazoti ndichinopinda mumba mukoma ndokubva ndatoona kutoti izvo ko ndivatete vanga vakatogara pamubhedha, ivowo vabva vatoti muroora wauya. Mukoma ndaboekana zvisingaiti, because vatete ava dai kwanga kuri kunzi vanga vari muno muSouth Africa, aiwa zvaikwanisa kunzwisisika. Manje mukoma zvinoitawo here kuti munhu anganzi anoshanya achibva kuZimbabwe ouya kuno kuSouth Africa? Vatete ava nhamba dzangu vanadzo, tose tiri in the same family group. Vanga vachifanira kuti vange vachindizivisa kubva zvavakakwira bhazi vachibva kumusha. Vaifanira kuti vange vachindiudza kuti muroora ndiri kuuya kuSouth Africa ikoko kuzokushanyira, but havana kundizivisa. Saka ndati ndaona vatete mukoma ndokubva ndatongopretenda, even though ndanga ndatoboekana zvangu, ndangopretenda ndikabva ndati sezvo vatouya hapana pandingavadzinga. All that I wanted to do ndezvekuti ndinge ndichingomirira murume kuti iye ange achindiudza kuti ko azozvironga sei nehanzvadzi yake. Iyewo murume paauya mukoma anga achitoziva kutoti hanzvadzi yake yanga iri muroad ichiuya, so it means kuti a day before, so it means kuti vanhu ava zvinhu izvi vakatozvironga vari voga, yet murume haana kana kumbogara awana mukana wekuti ange achingondizivisa. I don't know kuti kusada here kana kuti kukanganwa, but I do not think kuti munhu anganzi anokanganwa kuudza mukadzi wake kuti vatete hanzvadzi yangu iri muroad iri kubva kuZimbabwe iri kuuya pano, wadiwa wafanirwa kugadzirisa ma1-2. Izvezvi mukoma vatete ava pavasvika mumba, mabhurugwa angu they were just everywhere. Munongozivawo kuti kana uchingoziva kuti ugere nemurume wako hapana umwe munhu wamungati anonyanyisa kunyadzisa, so anongokaruka apinda mumba menyu, so you just leave your personal items dzingoriwo apo nepapo. Saka that is the first thing chandibhuwa kuti saka izvezvi vatete zvavaona chimiro changa chiri mumba, not like mumba manga makasviba or what, but my personal items, mabhurugwa angu that were just all over the place ndakamayanika. Izvozvo zvandirwadza mukoma kuti vatete now vava kutoziva kutoti muroora mapendi ake anomayanika pakati. Murume ndati ndamumirira adzoka ndokubva ndatoona kutoti vanhu ava vanga vachizivana, because in the first place vatete vabva vatoti ndaudzwa nemurume wako kuti makii munomahwandisa pakati. Just imagine mukoma, throughout the day ko murume wangu adii angondiudza kuti vatete vasvika kumba than kuti inini ndinge ndichizorohwa nesurprise yakadaro. Murume ati asvika mukoma atouya akatobata chibhokisi chemachips, chekufish and chips nezvimwewo zvimadrink zvaanga akatenga. Zvose izvi yes atengerawo neni, but ndabva ndaona kuti
The main reason as to why azotenga zvose izvi zvaatenga inhau yekuti anga achiziva kuti hanzvadzi yake iri muroad iri kuuya, mari yacho mukoma yashanda. I know kuti mari iyoyo ndeyangu because recently murume wangu kubasa kwavo kwanga kuri very dry. Saka sevanhu vekungotiwo tanga tichingoziva kuti tiri kungoraramisana mune zvakanaka, mari yose yandanga ndichiwana yanga iri kumbofanirwa kugara mukadhi rake. So I know kuti iye kana kuri kunzi atenga zvinhu zvose izvi asina mari atongoshandisa kadhi rangu. All that I am doing now ndezvekuti kana ndikanzwa sekunge ndinenge ndanyanyisa kubitirirwa ndiri kubva ndazombobuda panze ndichimboita ndichitura mafemo. Saka ndauyawo pano mhuri yeZimbabwe kuti munge muchindiudzawo kuti situation iyi yandasangana nayo nai zvinoita here kuti vatete hanzvadzi yemurume wako vanosimuka vachibva kuZimbabwe vopinda mubhazi vouya, then murume wako achitozviziva kuti hanzvadzi yake iri kuuya, iye obva azotadza kukuudza wozotongorohwa nesurprise. Ndiri kuboekana mukoma izvezvi tigere mu1 room, inguva yekupisa izvezvi. Sometimes unomboona kuti munenge muchinyanyisa kupisa zvekuti unotoona kuti it is far much better kuti unge uchirara usina kana chaunenge wakambopfeka. Right now muenzi angouya from nowhere, saka murume wangu ari kuexpecta kuti ndinge ndichiita sei. Kana kugezera tinogezera mumba nai mukoma, kana kuri kunzi ndikangoramwa zvangu ndobva ndakumbira murungu kuti ndimbogara zvangu kubasa, ndinganzi ndiri wrong here ndozodzoka zvangu kumurume kana hanzvadzi yake yazobva pamba. Vatete ava handisi kuziva kuti chavambonyatsokuwira kuno kuSouth Africa vawirei, kuti vauya kuzotsvaka basa here hameno, nekuti pavanga vachiita madiscussions avo ndanga ndakangonyarara. Hapana kana pandambonzwa zvichinzi vatete ava vari kufanira kuti vange vachizoenda kubasa. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndongobuda hangu mumba here mangwana pandiri kuenda kubasa ndobva ndarekedza kudzoka. Murungu wangu ndinoziva kuti ndikataura naye nzvimbo yekuti ndinge ndichigara anondipa, because aitombogara achindinetsera nyaya iyoyo achiti ndinoda kuti umbogara pano then uchinge uchizodzokera zvako kulocation maweekends, but murume wangu ndiye ainge akaramba. So I am thinking of taking that decision. Ndibatsireiwo kune avo vakambosangana nedambudziko iri randasangana naro, ndiudzeiwo kuti imimi makazokunda sei. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndiri kuti kana ndikanzwa kuti ya ndaboekana ndobva ndabuda panze ndobva ndanotura mafemo. Zvakangooma hazvo vedu we, vana vanyamunhu vanenge vafunga kuti vange vachimboshanyirana, iwewe then ubva waona kuti hauna kana kumbogara waziviswa kuti tafunga kuti tinge tichimboshanyirana. Unonzwawo sei kana dai wanga uri iwewe? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma nyaya yangu it is about my father. Baba vangu pavainge vachiri vapenyu vaiita zvimwe zvinhu zvekuti zvainge zvisingatombonzwisisiki zvachose. Saka pamba pedu mukoma baba vakasiya vavaka marooms mamwe ainge akawandisisa, so ndo zvinhu zvakakwanisa kuti toendesawo kuchikoro inini nevanin'ina vangu vose tainge tiri mabhodha, and all of this dzainge dziri mari dzainge dzichibva kumalodges edu, nekuda kwekuti pamba painge paine marooms ainge akawandisisa. Asi mukoma pamba pedu paitova nemutemo wekutoti mulodja wose uyo anenge auya kuzotsvaka imba pamba pedu, kana kuri kunzi akawana imba iyoyo, baba ndo zvavaigara vachitaura. Vaitongomuudza mutemo wekuti panapa mimwe mitemo handina hangu basa nayo stereki, zvimwe tinozongoita tichizvigadzirisa mukunogarisana, asi mutemo wandisingade kuti unge uchikorwa pamba pangu mutemo wekuti pano handitendedzi kuti pange pachigarwa nevanhu vanoita zvechechi. Mamwe machechi mukoma vainge vachimatendedza zvavo, asi
machechi avainge vasingadi ainge ari mapendecostal kana kuti chechi idzi dzemweya. Baba vangu vakafa vasingambodi kuona chinhu chinonzi chechi yemweya. Hamenawo kuti baba why vainge vasingadi kuona mapendecostal kana kuti chechi idzi dzemweya, chechi dzemapostori. Chechi dzavainge vachingoda ndidzo dzidzi dzimwe chechi idzi dzamunongozivawo, ndisingadi hangu kudzidoma nemazita avo. Baba vangu vatova nemakore zvavo akati wandei vashayika. Mumhuri medu hatingati zvedu pane zvimwe zvinhu zvatinoona zvisiri ordinary, but I just suspect kuti baba vangu I think kuti pane zvavainge vakabata chete, because how come kuti ivo baba vainge vaine mutemo wekuti vairambidza malodges avo vachiti havadi kana munhu anoenda kuchechi dzemweya. Zvimwe kuda vaiziva kuti kana vanhu vakatanga kuenda kuchechi dzemweya painge paine zvinhu zvekuti zvaizokanganisika. Maybe baba vainge vaine mhiko dzavo, pamwe zvinhu zvacho zvichazopanduka hazvo in time, kana kuti vasati vashayika baba maybe pane umwe munhu weukama wavakasiyira zvinhu zvacho. But ndo nyaya yangu iyo mukoma. Ndangotiwo muzuva ranhasi ndinge ndichingoparticipatawo pamaconfessions ndichikuudzaiwo secret yemumhuri medu. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi baba vangu vainge vaine mutemo wekuti once wauya uzotsvaka imba pamba pavo, then vaibva vazokuudza vobva vati panapa handitendedzi kuti pange pachigarwa nemunhu anoenda kupendecostal church kana kuti munhu anoenda kumasowe. Hanzi ivo vainge vaine list rechechi dzavo idzo dzavainge vachiti kana uchida kugara pano it's either unoenda kuchechi yakati. Hey, just imagine, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tiende panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi makavigawo chitupa changu. Mukoma, ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura. Mukoma, zvakaitika ndezvekudai so. Inini pandainge ndichiri kuZimbabwe pane nguva iya yekuti kwakambonetsa fuel, saka zvatainge tava kuita ndezvekuti taizivana nedzimwe mbavha. Pane dzimwe mbavha mukoma, kana kuri kunziwo nyaya idzi munodzirangarira, kana kuti vedare renyu vakateerera episode iyi, pane nguva yekuti kune mbavha dzakamborura. Mbavha idzi zvadzaiita ndezvekudai so, dzaikwira pamusoro pematransfoma aya emagetsi, then dzobva dzazodrena oiri. Dzaizoti kana dzadrena oiri iya dzaibva dzazouya neoiri iyo inenge yadreniwa mumatransfoma emagetsi, then vobva vazotitengesera. Isusu manje sevanhu vekuti tainge tiri pakutsvaka mari, taibva tazoenda tobva tazonohodha fuel. Kana taenda tanohodha tobva tazomixa manje tichiitira kuti fuel yedu nemakapu yedu inge ichizowanda. Iyi mukoma, takaurayisa motikari dzakawanda, because motikari dzaingoti dzikati fambei, especially kana ari munhu wekuti on a daily basis anenge achiuya achizotenga fuel yake kwatiri. Motikari iyoyo yaisamborarama kwenguva yakareba. Motikari iyoyo yaizofa nekuda kwekuti fuel yacho mukoma taipota tichiizanganisa neoiri iyo yataitengeserwa, oiri inenge yabiwa mumatransfoma. That is my confession mukoma. Amene kuti vanhu vaya vanoita zvekutengesa fuel by the side of the road, ameno kana vachiitawo madhiri iwawo avo atainge tichiita panguva yandainge ndichimboita zvekutengesa ndisati ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Hei vedare, zvakangooma hazvo veduwe, asi ndo meseji iyo yandatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi pane nguva yekuti taimbotengesa fuel iyi taiti kana taihodha taibva tazoizanganisa neoiri yaipota ichibiwa mumatransformers emagetsi. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndatambura mukoma.
ende kutambura kwangu kwandinoita hakusi kunzi ndiri munhu anoshaya mari ndinoibata, asi chabuda chacho mukoma nemari dzose idzo dzandinobata ndinotoona kutoti hapatomborina zvachose. Inini mukoma ndine kabhizinesiwo kangu ako kandiinako. Zvandinoita ndezvekuti ndinofamba nevakomana vangu tichiitira vanhu mabasa ekuvaklinira mayadhi avo. Saka on a monthly basis mukambani mangu munotopindawo kamari kari nani. But mukoma kana ndikazvitarisa, kana ndikatarisa vashandi vangu, ndinotoona sekunge vashandi vangu vari kutohora mari inodarika mari iyo yandiri kuzozvipa after mamwe maexpenses. Saka kusazoziva mukoma kuti zvinhu zvose izvi zviri kuitika pandiri mweya here uri kuzvikonzeresa kana kuti. But inini mukoma, to be honest with you, ndasvikawo pachinzvimbo chekutoti ndakatotsvaka n'anga. Pane imwe n'anga iyo yandakataura nayo, saka n'anga iyi yakangondiudza the price yairi kuda zvekare nezvimwe zvinhu. But zvinhu zvacho ndiri kufanira kuti ndinge ndichinozvitora kumusha, zvimwe zvacho ndiri kufanira kuti ndinge ndichitonoronda pamakuva evehukama. Saka mukoma, handisati ndatora that decision. Mari zvayo yekuti ndinge ndichiita zvose izvo zviri kudiwa ndinayo mukoma, asi ndiri kungobatwa nekutya pose pandiri kuda kuti ndinge ndichienda kuZimbabwe kunotora izvo zvandakanzi nditore pamakuva evehukama vakasushayika kudhara. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakangoti why mukoma, why? Vakabva vati mukoma Nashe, dzimwe nguva unosvika pakupererwa. Munoziva, sometimes ndinokwanisa kubata mari yakawandisisa. Mari iyoyo inotsakatika yose in a single day. Ende kana ukagara pasi unotoona kutoti mari yakati yaenda kwakati, yakati yaenda kwakati, but zvose zvainenge yashanda mari iyoyo hanzi zvinenge zvisitomborina kana basa. Asi hanzi zvose zvainenge yashanda mari iyoyo zvinhu zvekuti zvinenge zvisitombori mumaprograms at all. Sometimes hanzi motikari inokwanisa kungokaruka yatofa apa uchitomhanyisana nebhizinesi, wobva wazotomanikidzika kuti unge uchizotowa motikari iyoyo kana kuzodana makanika. Zvose izvozvo zvinenge zvichida mari. Zvakangooma hazvo vedu wee, asi ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava.